Pamwe pacho noti marriage ngaipere nekuti svoto inaseseva wikinewo yakaoma. Andizi kuti mwana uyu vanomuvengera chii. Zviri nani zorore kuvengwa nehama dzemurume zvakadai. So sister yawikinewo yatuka Sonia mudzimai wawikinewo vakati hauna chauinacho unotorarama nemari yawikinewo. We cannot wait kuti upuwe settlement ubude mulife ya wikinewo uyo ari kufanira kunoroora musi wa8. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Sonia avangoti aiwa isusu rega titongokupayo macookouts acho tete kana muchida. Hamuzivi pakaradzikwa amai venyu madii mauya mazoona pakaradzikwa amai venyu maisawo maruva pane kuramba muchitaura zvisina basa muchida kundivengera kuti inini ndakatoenda ndikanomira panzvimbo yenyu vatete tichiviga amai. So vatete vataura zvakawanda, regai tinzwe audio yavo then tozokomenta. Wajairana Glenda nana vanenge vakanyarara ikoko wangu I'm of myself somebody else to play with. Musati invite kuma cookout kumakuwa imozopesera murimi musina mazine pamberi. Takaspenda makore tisingataudzane na Wigno ndichitaura raba online, but I always said the days we were cool Muniye did a lot for me. So our anta vanda kuya online vachi actor brand new left the palace tikano inherita ndakazo left ndikaita success. How are you gonna disrespect the same person who literally funds your life? Akomana inini wetakangofana na Sonia same WhatsApp group bigi vakatisvipa apa Louis Vuitton toita yekugugula ini newe at least ndinoenda hangu kubasa kwangu kwasemu Walton uko kwandinobhadharwa every 2 weeks ende ndine mamwe makazini angu anombonditumira mari biga handimbovashainire because unoziva murume wayo ane mwoyo wakachena uya sure ungati pamba pamaigara mese ndopa uchiri nani asi mota yaakakutengera ndoya uchiri kudriver asi painternet uri kuti I replaced you with success, I left the palace. Sis, I really recommend you come home and go put flowers on your mother's grave. Vatete vane bitterness vanotoradza kuti nyaya yekuti musikana ari kuramba achirarama life yepamanshoni achitravela achifamba nevana achipfeka Louis Vuitton inenge iri kuvarwadza zvikuru kozo kunzi ndamureplace nesuccess vobva vataura negodo nekuseka kune kauroi kudai guys. Ko handiti vanhu vakazvara vese here? Ko Wikinewo angapa vanhu mota dzamakunun'unu maodza moyo orega vana vake vachigara mustreet here? Imi zvamunoziva vana vanofanira kuchengetwa ndiwo vane 18 years vozoshara kuti vanoda kugara nababa namai here. So Wikinewo ari kuita zvakanaka kuchengeta mhuri yake, asi vana vatete havasi kufarira kuti musikana achiri kugara pamanshoni. Zvimwe zvacho unotonoti hazvisi necessary. Nai vana tete ko hamusi here pamangwana vana minana vanoti ko vakasangana nezvakadai pasocial media upenyu ivhiri musapinde dzevaviri. Please be neutral. Sonia can be back muupenyu hwaWikinewo munozotarisana sei sezvakataurwa zvichiitwa namai vaminana vakati ivo imimi bvunzai Wikinewo zvimwe zvinhu zvatinotaurana kusaide kuseruko hamuzvizivi. Wikinewo akatombokumbira Sonia kuti aiwa you are now free kuisa murume wauri kudanana naye pasocial media, usava neproblem, you can move on. Inini ndicharamba ndikuchengeta pamwe chete nevana, lifestyle yenyu haisi kuzochinja ende murume wako kana akabvuma kuti ndirambe ndikuchengeta ndicharamba ndikuchengeta chero watova naye. So usambo zvinetsa nekuti kwanzi ukazoisa murume pawo pako kana anything ndicharwadziwa. So ndiwo mashoko aWikinewo. Sonia akati imi muri kuzvinzwa wani Wikinewo achizvitaurira kuti acharamba achindichengeta. Zvino muchaita sei mukaramba muchizvinetsa nenyaya dzamaLouis Vuitton idzi? Musauya muchipopota pasocial media musina kubvunzurudza hama yenyu kuti inini ndiri chii muupenyu hwake. Ane mari ndiye mukuru. Even akati ndiri kudabarika munotobvuma because ndiye anorida. Guys, kufamily kwenyu ndiye anotorira. Musatuka Sonia. Appreciate the little she did during your time. Akomana zvokuti Sonia akauya asina chinhu hazvitaurwe vatete. Musashore vana vevamwe. Imiwo mutori muroora kwevamwe. Appreciate him. Sonia was quiet on social media life yake. Taita kutofungira kuti maybe asi imi munenge muchintomuisa mashoko mukanwa. Musadaro vatete. Mari cannot buy you dignity. Please, please. Vaviri ndo vanoziva zvavakatadzirana. Sonia uyu ane zvaasatambotaura zvatinoona nekuita wari nazvo. But she respects that man. Musamuundure kuti ataure zvisirizvo.
iyewo Sonia ngaavoid noise vedwe for the sake of the kids. Iye Lulu Mteke uyu anofanira kuita very careful because vatete ava havasi munhu ari right. I think she helped to destroy this marriage. Anoda kutonga akatukana naWicked, anoda kuti musha wese uvengane nemunhu akadzokerana naye, anoda kuti munhu wese aite sekudaro. Sisi Lucia vavhura maziso nekuti sisi ava kava vanotoratidza upenzi chaizvo, havafungi uye vanoda kuti Sonia abve pamba nevana aindepi. Udza Wicked adzore vana vake kumasure. Asi Sonia ari mhandara sezvaakamuwana ari. Zvimwe zvacho hazvidi kupindira. Nyaya dzavaviri hadzipindirwe vana tete. This marriage failed because of the dull third parties. Kunyanya yevana tete ava vano brag about kutumirwa mari. Ini ndotumirwa mari nehanzvadzi dzangu, ndinoshanda kabasa kangu muno muAmerica, asi kachero kasina mari zvitori nani uye ndinotopuwa mari nemama cousins angu. Who does that as an adult? Unotobrega kuti ndopuwa mari nehanzvadzi dzangu nechi kaizika, hazvina kudaro. Hatifaniri kudadira Biggie nekuti Louis Vuitton chaita yekudhurwa nemaguchi, hazvidaro. Kana uri vatete vahombe, whether munhu ane mari kana kuti chii, iwewe ndiwe unenge uchiacta semaparents. Kandi ndosikatiti deputy parent, hatimbotengwi nemari. Kana hanzvadzi kakanganisa, tinoti hanzvadzi makanganisa pakati, mari yenyu kana no money, tiri kungoti gadzirisai pakati nemuroora. Ndozvinoitwa izvo, kwete kuti kwanzi zvoni iwewe savatete unototi ndinganondipa mari saka ndongotevera zvaanotaura. Manje Sonia chaidya mari yabhodhi venyu yavo vatete. Izvozvi ari kutoita pashoma. But Sonia ari kupuwa nabhodhi venyu mari pachena, achienda kuVietnam nevana, achienda kwaanoda. Zvenyu zvokunzi kwai ari kudhiraivha mota yakatengegwa naWicked kare, anogona kutongotengegwa imwe. Handiti mota yekuendesa vana vaWicked yekunzvimbo dzese dzavanoda. Aiwa kavatete, chiregai kudaro. Anotadza nei kugara imba yaakatengerwa, iye achigara nevana vacho ipapo. Naye ana tete ivava vari toxic zvakadai so. Kwaivo tete marriage yavo iri kupi? Havachaioni sewigi yambuya vemberengwa. Hamuna kufanana wangu. Sonia ane vana naWicked, ndo pamakatosiyana. Ndimakaputsa imba yevanhu neizvozvo zvekufunga kuti makafanana nemukadzi. Takatofanana wangu, ini ndiri kutochengetwa naBiggie. Newe wakafanana vatete, madarire iko kuita semwana mudiki. Just go look for a man mondo understand kuti Sonia ari kurwira chii. It is very difficult to deal with someone asati ambopinda mubhutsu dzako idzodzo. Imi vatete munongoziva kudyiswa mari naBiggie pano nepapo, but basically hapana chinozikamwa. Zvinhu zvitori said zvachose. So anyway guys, ndo mashoko achinjanwa pakati paSonia navatete. Havana kutanga nhasi. Vatete ava vakatombomakana naBiggie ndokubva vatanga kupa tatalicious information yekuti aundure Wicked achiexposa zvimwe zvinhu zvemba yemukati chaizvo. Iko zvino zvachinja, vachinja magoalpost vatete vaya, vakutomira naBiggie, vakutuka Sonia. Havana kutanga nhasi vatete ava, vane bipolar chaiyo kana kuti inonzi multipolar. Pari zvino tiri kungoti kuna Sonia dena angosiyana nevana ava, angoita move on because right now zvakubva zvagiva kamwe kaubitterness maybe kekunzi aite senge akarambana. Aiwa, iye tete Mo anozikamwa kuti ane dambudziko. Isusu senyika chero tikaona vachiukura vachikutuka, aiwa, isusu senyika tinomira newe, tinongoziva kuti vatete vane jealous ravainaro. So Sonia ataura zvakare akati iye ari ready to meet face to face naLulu Mteke for the sake of the kids. Handiti vari kuya vari stepmother, vachambopotauka vachimbotora vana for the weekend. Saka obviously vasikana vanofanira kutombosangana vachitaura vese just for the sake of the kids. So Sonia ari kuti aiwa ari ready kudaro. Ati iye in as much as she misses Wicked, haasi kumisa this Wicked ari kumazuva ano, ari kumisa the old Wicked who was very simple. Maybe it was because anga asina mari yakanyanya, so power corrupted him and it did so absolutely. Zvimwe zvacho unoti aiwa regai ndizorore zvitete zvakadai izvi. Aiwa kana pachakanaka ndoti ivo vatete munhukadzi kwavari kuenda, aiwa vachagoende because zvavapera dzangova hari dzofanzirofa chero hadzichabudi ropa chero dzatemwa. Imi kana zvinhu zvacho, do leave your comments on what you think.